Ladies and gentlemen, welcome back to Slick Media TV Pazim Untold Stories. Pandinenge ndichitaura nyaya dzakasiyana-siyana dzisingabhilivhike yet dziri dzemachokwadi. Nyaya nhasi iri kubva kuWestgate munzvimbo yeHarare. Ketika kune mukadzi anonzi Peshi. Zuva iri Peshi angadai akafa, asi iye anotaura kuti haazive nanhasi kuti chingava chii chakaitika usiku uhu. Yanhasi nyaya iri different pakuti I'm not going to tell you the story, I'm not going to narrate the story, but I'm going to let the narrator narrate her own story. Tinyasonzwa kuti zvainyazofamba sei, chii chakatora nzvimbo. Zvandakasangana nazvo kana isiri 2011 2012 ndaitobva Bulawayo, saka bhazi randakakwira rakanonoka kusvika muHarare ndobva rasvika around 11 to 12. So mumwe mangu ndasara nedhola papasina mari yekuti ndinohaya taxi ende ndasina airtime yekuti ndikasvika kumba ndozofonera vanhu vekumba kuti vandoigirawo mari kana kuti ndokwira pay forward munhu wetaxi unopiwa kumberi. Ndainyatsozoti vanhu vekumba nguva vanenge vasina mari. Ndobva pangozoita chimota chaive pameno chakashedzera kumaPlaza ari kumberi kuWestgate kune kwachakashedzera kuti ndokwachiri kuenda. Saka ndakabvunza munodarika nepaWestgate here muchienda nerodhi yepakati, ivo vakangoti ndobva tapinda mota iyayi. Tapinda ndikatoona tasvika paWestgate mota Nelson. Ndakabva ndandoenda ndakubatwa nehope post time dzafamba. Saka ndakazota pepuka ndatodarika kuna imwe boarding school hamenoti chii, ndopa ndakazorova mota ndikati munenge mandidarikidzisa nandaende kusiriko. Wanga uchida kuenda kupi? Ndikati kumaRed Roof. Ndafunzira kuti muri kupinda nepakati. Zvikanzi sori tachiya nerodhi yekuno kunzi. Ndobva vandiburutsa pepe. Zvikanzi ukaburuka uchidzika unoita sei, unofamba unosvika. Unongoziva zvevana hapana akamboita siriyasi. Ininiwo hana yangu ndakangoti regai ndifambe kuti ndingaonei kunoku kwakadai so. Zveshuwa ndaburuka mota ndikabva ndatanga kufamba ndichidzoka, ndaifambisa pamwe pacho ndichimhanya. Ndobva ndasvika paboarding school yatatambodarika, ndobva ndaona pana gadhi. Ndiwo ndakabvunza ndikati nemi kana ndiri panapa kuWestgate kure here? Zvikanzi kuWestgate paneyofamba, unoda kuenda kuWestgate kupi? Ndobva ndamurondedzera zvanga zvaitika. Zvikanzi manje nangu handikwanisi kuti ndikubatsire, panapa pane makamera, saka ndikakubatsira mangwana zvinoonekwa pachii pamakamera, ndozopinda bhisi basa rangu ropera. Apa handina kana dhola rekuti ndinokupa kuti uite ukwire kombi udzokere, but zvandingangokuita usafambire mudhuze netara zvokuti mota dzinokuona, fambira uri kumapeto uko. Saka uri kuda kufamba sei kana tombotosvika kuWestgate? Ndobva ndaudza kuti ndoda kuya kumaRed Roof muna Katsandeway chichi iyi bhastopu roti inozikanwa kuti uchitori murodhi munhu anotoiziva. Zvikanzi but handidi kunyepera, pane zidhasti rinodai so ipapo panorohwa vanhu, panopondwa vanhu. Nezuro pakatowanirwa pane vanhu vakatofa, pari kubatwa vanhu. Apa ende hapana imwe rodhi yekuti ungashandisa kuti udakire uende kuWestgate utodarika nepadhasti ipapo. But zidhasti iroro waigona kutena naro riri kuleft kwako, inotori shortcut yoti waitokasira kusvika, asi pari kupondwa vanhu. Tikati maendodii? Zvikanzi dai rumwe kuti uende nomumahuswa, muyave time yekunaya, maive muna December. Unoita sei? Unorasika wonyura. Saka dai rumwe warara, but pekuti urara haufanirwa kurara uri pano pachikoro, unorara uri kunze uku. Ndobva ndati kana ndosvika. Saka ndakangotaura ende security yakandinyatsondudza akati handidi kunyepera, kuri kurohwa vanhu. Pane mota inenge yakalaita malaiti, so ikaona kuchiuya vanhu kana kuti ikaona kune imwe mota inomira, iyo inobva yamira kusaidhi. Vanhu vetu vange vari kugadzira mota kana kuti chipa vanoda kubetserwa vanobva vatanga kuataka vanhu vaya, kana kuti vanhu vanenge vachifamba netsoka. Ndobva andudza, ndobva ndati alright regai ndifamba.
zveshuwa ndakafamba ndakusvika kusidhasti kuya ndobva ndaona mota ndandakatarisana nayo. Ndakanyatsoona mota iyo saka iyoyo ndonga yakandionawo ndobva yaflasha malaiti ndobva yaswedera kusaidhi kubva mutara ichienda kusaidhi kumahuswa. Kwaive nemazihuswa yanomera mumasaidhi merodhi aya. Ndobva ndanyatsoona ndakufamba kandichitoswedera. Hana yangu yakabva yatanga kurova ndikati zvandaudzwa nagadhi uya ndobva ndaona varume 3 vaya nyatsoona kuti panapa vanhu ava titi handingamboti vari pabreakdown kana ndo vanhu vangu vachitaura kuti pari kurohwa vanhu, ndo rodhi yacho yandasvika iyi. Hana yangu yakarova zvazvoti ndakanzwa vhudzi rangu kumera but papasina pekuti ndopinda nemumahuswa apa vanhu ndakutoona kuti taapadhuze napadhuze. So mota iya ndakusvika wakabva vadzima malaitsi paparimaka. Inini but ndandakuona kuti ndiri ngofamba distance diki kuti ndichitena kusidhasti kuleft kwandaifanirwa kuenda. So ndafamba handizivi kuti ndakaita kunge ndaita dzungu, kunge ndaita sehameno zvakangoitika pandiri. Ndobva ndangoita kanenge kakukotama zvezvezvo kuti ndinyatsonzwa kuti chii chiri kuitika chaizvo chaizvo. So pandakamutsa musoro ndakabva ndaona light kuita kunge ndatochwa nezitochi renezilight hameno zilight rakangoti mberi kwangu pa. Ini hana yangu yakabva yarova ndikati ndofunga ichi mota iya haapangu papirapo. Ndakatora time ndakataka kuvhara maziso ndanyatsoziva kuti ndaive ndakufunga kuti vanhu vaya vakuchindibata vanyatsonditocha. So pandakanyatsovhura maziso ndobva ndaona light raita kuvhura ndingati kulaita ndobva ndaona rodhi iri kutenda kuleft kwangu. So rodhi raisava sidhasti zombi kaingove moziva kuti rodhi tuya tunofamba nevanhu tuya ndobva ndatongotena ndobva ndakufamba. Saka pandaifamba ndaita kunge ndiri kune munhu wandiri kutera ndotera nenge light rasina kuti bhabhati ndaingofamba ndaisingazivi kuti chii chiri kunyatsoitika. So ndafamba ndakumberi ndopandakaita kanenge kakuti bembeno handizivi kuti zvii zvainyatsoitika. Ndopandakanzwa vanhu vachitaura kuti aenda nekupi, tarisa uku aenda nekupi. Hana yangu yakabva yarova ndikati saka paipaenda ndatochwa kuapa karodhi kai kakabva kaita kunge kavharika kandanda kuteedza. Izvo pandakatena sidhasti randaifanirwa kutena naro karari padhuze pangu. Karodhi kandakatena ndalaitirwa nechinjanzi ndiri kuziva kuti light rakabva kupi kakari padhuze pepe. Saka vanhu ava vakanyatsondiona ndakusvika. Inini ndo time yacho yakaitikawo zvakaitika ndisingazvinzwisisi ndobva ndatena. Saka vanhu ava varipisa vachienda neuku pinda nepama ipapo uite sei umutarise ava zvezvekuratidza kuti vakutarisa uyu achinzi laita malaitsi. Ukalaita malaitsi toona kuti munhu ari kupi. Mota yakabva yati malaitsi ba zvezvekulaitwa malaiti yatarisa kudhasti kwandaienda nako. Nono vanhu vari bisi ndakabva ndamira hana yangu ichirova. Time yacho yandakanyatsoti hana yangu ichirova ndakaona ndiri mukati mazihuswa mahombe amuna kana rodhi kana chii. Ndonyatsoona kuti rodhi iri uku but inini kunoku ndiri mumazihuswa. Ko pandatena ndaita kunge ndiri murodhi 1. Time iyoyo futi zvakaitika ndichitanga da kupinda murodhi zvakabva zvaitika futi kunge ndarohwa nedzungu kunge ndiri kuita sei. Ndobva ndaona ndaamukarodhi kadhasti ndichifamba ndiri mukarodhi kaya mukarodhi umaita kunge mune kalaiti kari kure ndaingotera ndichiona kuti akarodhi ndichiteedza rodhi yaya. Ndasvika kumberi ndabva ndaona gwenzi. Ndainzwa kuti kune vanhu vari kutaura kumasaidhi zvekuratidza kuti vari kunditsvaga. Tarisa uko hakuna kwanomboenda nako murodhi muno musaidhi merodhi zvazvikuratidza kuti vari kunditsvaga. Asi inini ndiri kufamba ndiri kuteedza karodhi kandiri kuona kuti mune kalaiti kandiri kuteera. Saka time yacho ndichifamba ndasvika kumberi ndakabva ndaona zigwenzi regirini rakaita kuti rakaita kuvharira so kurodhi.
ndobva ndati regai ndihwande panapa, ndobva ndamira ndahwanda because ndanda kunzwa vanhu vaya vari mudhuze dhuze mangu. Time yandakahwanda pagwenzi light riyari handina kuona kana rodhi yayi handina kuiona. Ndobva ndapedza futi time ndakadaro vanhu vaiva ndainyatsonzwa kuti vadarika nepagwenzi pandakahwanda paipai vari kutaura mwari kuenda nekuseri mwari kudai, so uyu murodhi mota iri kuteera mbichana mbichana. Handiti mota payakasvika pagwenzi paipai yakabva yasvika ikamira, ndobva yadzima malaiti, vari kufamba enda nekupi, tarisai tarisai. Time yandakati ndanzwa kazii ndobva ndakutanga kufamba kusimuka kwandakaita pagwenzi ndichifamba ndakaita kunge futi ndabatwa nekadzungu kaka. Ndobva ndaona kalaiti karodhi kaya kandaifamba nako ndichifamba ndichiteedza rodhi, karodhasti kadiki diki risiri zihombe, ndichiteedza kalaiti kandaionera kure kure, ndichifamba ndakunosvika manje kumberi uko ndopandakazoona zilaiti ranyatsoti kumberi kwangu zvazvi kuratidza kwandabva nako. Ndichoke kumashure ndione hamuna kana rodhi, ndandichifamba nemumauswa chete, hamuna kana rodhi. Ndobva ndaona light chiedza chiya pachati bha, ndobva ndavhunduka ende ndakanyatsochivhunduka ipapo. Ndichifamba ndobva ndati regai ndiende kusaidhi uku ndokune rodhi. Ndopandakanobudikira musidhasi, ndabudikira musidhasi ndichingoti fambe ndakabva ndapinda mudzimba manje. So mudzimba ndakatanga ndapinda pabhumugedhi, ndopandakaona kwaane magadhi aya kundimhurisa, makadii muri kubvepi wokutanga. Ndobva ndamurondedzera nyaya yangu, ndikati ina handikwanisi kubatsira, handi pane umwe wangu. Takufamba zvikanzi iwe imbotaura unzwe zviri kutaurwa nasisava, zvikanzi iwe wafamba sei. Ndobva ndanyatsomurondedzera zvikaikosi dhasi iri wabva sei, because kwauri kubva nako kunorohwa vanhu ende kunopondwa vanhu. Nezuro chai kune vanhu 2 vakapondwa vakatoonekwa vakafa, iwe wafamba sei. Ndaiti ndichiedza kurondedzera magadhi vaindirambira mafambiro andaita, akati hakuna zvakadaro, ende rodhi yauri kutaura hapana kana karodhi kemusaidhi kanofamba nevanhu, posisi rodhi ringori 1, hakuna karodhi kemusaidhi, hamuna kana makwenzi because angori maziuswa kumberi uko ndokunorimwa chibage. Saka time iyoyo yavaitaura neni handina kuda kuzviisa musoro, naangoti hameno zvavari kutaura. Ndakazoti manje ndasvika kumba mangwana ndakuchinyatsorondedzera vanhu zvaitika, ndopandakaona kuti handina kufamba ndega, but pane zvinhu zvakaitika manje zvazvoti wakuedza kuchionesana nevanhu kuti mafambiro andaita. Ndopandakazoona kuti ndasingafambi ndega, but pane zvinhu zvaazvichitoitika chete. Saka ndisingazivi kuti chaive chipoko here kana kuti nditi waive mweya mutsvene, ndakatungamirwa nemweya mutsvene here kana kuti nditi chii. Ipapo handizivi zvangu kuti nditi ndakafamba sei. Zvakaoma. Idzi dzinoita kunge hope kana usati wasangana nadzo, kuti wange ngano kana nyambo kana usati wasangana nadzo, asi mukati matinorarama vanhu vari kusangana nezvinhu zvakasiyana siyana. Chingava chii chakaitika kuna sisi, dzingava ngirozi here, angava mwari here, midzimu here, kana kuti kutyawo kwavainge vainako kwakaita kuti vaone kunge panhu pabuda nzira, ivo vachifamba nemumauswa, vachifamba nepanhu pasina nzira. Well, let me know what you think in the comment section, kuti munofungawo kuti kudiko pamusoro penyaya yasisi Peshi. Until next time, don't forget to like, share, comment and subscribe guys, kuitira kuti usajambwe nenyaya pese panoita sei patinoziposta. My name is Slick Nelikwan Ko Jasa.